What is it, man? Got him. The boy, what is it? The boss can understand what I need. Don't be boss. Stand as anti marrying. When I want to pump it up. My pump it door. What does it? It's a personal. Let's go to something else. I'm Musada. Don't try grammar and when a pistol and a batch up of and people my young woman. One of my children and my pump and the Kundra ocean and my Tongo Kundra. Muito bacana isso. Documental. Você anda mal batendo dentro do seu pai. Não chama muito a fugir. Não, eu não vou andar na minha casa. Não estou com vida. Eu não estou com vida. Ssn1, confrontation, song. Akan eu tô olha. Vem tirar o half do pai. That's your own son. Kumakanda zvangu panze. Ndezanzi nemari. I called you and you didn't answer my phone. Michell, it's too late. It's too late. Just pack your things and go. Get out of my house. This is not an orphanage house. I tried to sympathize with you, but it seems like you don't understand. Hi, Ma, how are you doing? I'm fine. Is everything okay? Seems Muruguchema. What happened? 6 months ndisinobhadhara pamba pandaigara saka vatidzinga. Chichanyatsoitika wabva kubuditsa ine zvinhu zvese panze. 6 months ndisinobhadhara saka zvimwe vatora nzi mari yangu ye6 months tanga usina kubhadhara. Jesus. Atidzinga mukoma handizivi kuti ndinorara kupi nhasi apa kunotonhora ndiushati mwana iyeye ndinomuita sei. It's okay. Maybe if you can trust me, ndokwanisa kubatsira ndombokupa accommodation. Chisana kuzoona kuti uita sei. Ndakutongonzwira wangu mwana tsitsi amukambogara nemwana panza. No, that's fine. Musatende zvenyu, it's okay. It's okay. Chibate zvenyu mwana zvakanaka. Singa izvo. It's okay.
You are close to the broken hearted. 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 Give some fun. Ndruku wacha nenyu koma saka pane imwe yansandapedzisa. Don't worry about watching. Watching ndo kunozidedza ngoma. Musadadze munhu ndinowacha ndosaka ndiri panapa kondinoshira ndichite saka ndongonowacha mukoma. That's fine. You can come here. Apa uri kuenda chitaura newe? Ma?
apa uri kufamba nchitaura newe here handichanzwisise saka chii chaicho chatiri kutadzanzwanana pachinhu chiri simple kuti ndiri kuti handei tinogara mumba takaflexa mumba chii chiri kunetsa ne don't know what kuti yakuno